Baba mane pachkoro, baba mane papiro, baba mane pachkoro, baba mane papiro. Nega dirwa uteng, hey, nega chema. Pono madam, young man. Nyaira pampono baba washaya ka. But pakaipa muda, pakaipa. Moyo wangu ururwadza. Saka mpano tatokura so, tatokura. Mpano baba watopedza paoka. Watozurura izvezvi. Hatitiwo kutogona kumitisa. Takanzwa kuti wakamitisa kachimwana chemasera apo cheguma. Wachiputsa 25 round. Pana kutotangira mukoma wako kumitisa pano. Ndinoputsa masini but asanda. Hanya dzekumitisa nhumbu haisi yangu mukoma. Haisi yangu mukoma. Ndinomupei mwana wacho handina kana ndingori nesini chete. Ndichiri mudiki mukoma. Handichezve. Saka ana mai avo wangawapa here makabheji nesoro mombe. Wasiya vachigadzira here. Ndavasiya vakutobatidza moto nekupara musoro womombe. Chinzwa mfananguka, pane nyaya iripo. Baba zvavashaya kudai so. Mukoma, ndakateerera, taurai chinzi. Mudharanga asina funeral police. Mudharanga asinaende kuchechi, unozvada ingoda zvokuputsawo kawo. Ngasina kana barrier society ka. Idama iroro mukoma, idama. Saka ndafonera tete vaya vekuUK vaya. Saka vati vari kunditumira mari manheru anaya. Totenga Coffin negumbezi rababa. Inga tete vaita zvavo. Vabatsira. Saka uchafumamukira mangwana. Unoita zvinhu izvozvo. Kozi ndofuma kumukira kugadheni uko. Unotemha zvimadomasi nevodka yangu yayi. Mvura inenge yakuda kuturuka iyi. Saka mangwana ndofuma ubata jungwe muromo. Unogadzisa program. Musandityire mukoma. Saka ndichakupa mari manheru. Chirega ndiendeka kumoto kune vamwe. Tinoona tingaronge program dzacho sei. Handapanzwa mukoma, saka rega ndinotsemura honi ndinobatsira madzimai moto. Mari yandapiwa ikai. Rega ndise panodziya. Pakanaka ndonotenga Coffin rababa negumbezi. Asi ndogona kumboitenderedza kamari. Ndomboitenderedza zvangu kuno. Anoziva ndiani. Ndokupinda hangu mubedroom. Muafrica bed ndomboitenderedza mari. Ndogona kubuda something. Asi ndogona kurohwa, ndogona kunyura. Asi mariski ka. Mariski shot. Ndika nditore mariski. Ndogona da profita. Ni riski ndakarova chimwana chanyoro cheguma ichi. Ndozotadza kuriska nembwa. Ndozodyiwa nembwa. No baba, no. Ndika ndipindemo mundiro wemariksi. Musikana, yepi chisikana. Chambiroka 26 $20. Famba 6 mbwa yangu. Famba. 6 simuka. Ndazotamba mbwa ine nhumba. Famba 6. Famba 2. 26. Famba 2. Famba. Aish. Potsa padikidika. Potsa ndapepeta murungu. Potsa ndamuchikoredzera. Rega ndingotamba last race ndoisa mari yese pa. Ndobva ndabuda munomu. Ndokubuda ndine mari munomu. Ndakubuda ndichipenya. Ngezuda ramadzibaba. Ndichambiroka 42 $500. 42 $500. Wanzwa here 42 $500. Dzauda kupinda imbwa idzi. Ndazotora mari manje apa. Bebe wangu ndobva ndamutengera iPhone 14.
indobva ndaenda hangu padhene kamota ndakasungira Coffin pamusoro pemota. Famba fo! Iyo fo, famba! Imbwa yangu fo! Famba! Ha, ndazotora mari mari. Famba fo! Famba tu! Fotu! Famba fo! Ndazotora begi mari. Fotu! Famba! Dzimbwa dzakatengwa iyi. Kurerwa paline. No. Dzimbwa dzakatengwa iyi. Ndokunonzi kurigawo. No, hakuna zvinhu zvakadai so. Aiwa, no. Ndotopiwa mari yangu. Ndipe refund muno. Manager ari kupi? Ndipe refund. Unapera mari yangu mani muno. Nezvimbwa izvi. Unarohwa wakabuda hutsi yangu mani Madyisa nezvimbwa izvi. Unotsekera kumusha yangu mani. Inini mukadzi akaenda nembwa idzi. Ndakasaimba muimbwa womufana wangu. Asina mazino nembwa idzi. Unopiwa rabisi nembwa idzi yangu mani. Hayo mudhara usandikwidze vipi? Nezvako izvo, usandikwidze forogoni nezvako izvo. Apa ndazobhaiza manje mulife. Vana mukoma, vanhu vese ndonovati chii manje kuno. Apa ndarohwa mari yese manje. Ndoita sei manje? Apa hapana kana wandinoziva kuti HARARE yanombozembera kamota ako. Hey, yes baby. Kondepi? Wandiziva here? Ndini kana achingokanda ma 200 mawaya mubedman. Wadi? Kondimi. Koma zongobuda ka. Ega paipaenda zongofonerwa naBlazi ka. Zvangonzi chimbobuda umboya zonzira kuairport ka. Blazi wangu achibva kukatawo. Havana kufara neperformance yana Ronaldo paWorld Cup. Ronaldo chaiye? Ndakazongoti mufana wangu yausese umutorera. Blazi inini ndokwana ndiri futi. Ndaingosapotawo zvimatimu zvedu zvemuAfrica. Still haisidanger. Saka ndazongosiya hangu Blazi pahotel apa. Mbeti meme makazara pangu. Ndazongokangana wangu kubvunzawo namba yako kana. Unochaisa nguwai? Sure, ndanga ndati mapera begi. Kupera here? Ndingapere tumasenzi totora tuma 200 300. Asandatanga kubudisa begi paipe. Mari yakazara, haipere. Ndazongokuti ndingangaudzeka status yangu mubekman. Mune mamero ka, mune mbavha wati ndozongobirwa kamasini. Saka ukuita seko nhasi. Haina ndakana planned. Blazi vakarara, havasi kunakirwa, vakatsamwira Ronaldo. Ndono kuti toita sei nhasi. Chikuitika manje ndechekuti kona Lamborghini yandakazembera. Yaloka manje. Amene kwanga chip kacho ndakarasira kuti nestress wangu dzana Ronaldo. Ndanditorera Ronaldo nezuru itaura singazwiki. Pandidisappoint. Ndakaisa mari yakawanda ipapo patimu yawo. Pana vese vave ratodzinga kochi wacho basa. Saka toita seko tomboenda out ka kuMadrid. But uona kasikiri kuti ndayoti kadhi rangu inini rawira mvura. Pandabuda mota pawira kachipi kake. Madrinks? Ina handina mota. Tinofamba sei? Okay. Kana zvakadaro ka. Let me call my taxi driver. Tine imwe Uber yatinowandoshandisa. Kana une mari yaunayo ipapo? Manje handina yakawanda kai.
Ndine 200 yefloat yekubasa mangwana. What is 200 kwandiri? Hapo, ezvino kuti inini ndatika saka unogara nani maipatini. Wakamereswa rero. Boza nditorina kana plan wa. Atogona kuenda padeni pako tounopesa. Okay. Iwewe kaone msikanzwa. Let me buy. No way. I hope I will swim a castle light. Ndongo wangu black label mchinja doro. Saka kubeti kwako ya ndiwo keshi ye. Hey, but in the acting manager. Oh, okay. Saka ndione chimuti payaka. Ndione chimuti bozi ndangona ka. Apana vesonga ya chimuti. Aupa. Ya ndayatsona ndione chimuti paya. Saka pari kufaire pa betway. Ndichana. Zvese makids what nekupa pay vapana vava ndinopa pay. Apana vese mukati memo. Nekupa maduties magadha aya. Okay, saka ndione kuti ne makids ese ne safe. Kosei wabvunza. Ndoda kuchinja life. Ndoda ngosiya zvemabasa ezvenhende. Baba mane kwa birwa. Nigga, birwa, it's a hey, nigga, jima,